Hi guys. Hi guys. Murisei guys. Dedza yoko weZimbabwe. Dedza yoko weZimbabwe. Yapia noise. Ndapona ini ngesingabudisi comments. Right, murisei guys. Murisei handisikuda kugarisa guys. Handisikuda kugarisa. Roxane Kanoria. MC Sebelebe murisei hundreds. How are you? How are you hundreds? How are you hundreds? How are you hundreds? Murisei hundreds guys. Anyone could uncle Garissa guys. Dedza yoko Zimbabwe. Dedza yoko guys. Ndaona video yoko achichema. Ndikashare kuti zviri kufamba sei. Anmona. Ndikati ndimbotenda niyatsonzwa kuti chiri kuitika. Ndabatikana munoziva. Ndabatikana ndikati ko chiri kuitika ko yoko ari kuchemei. Dedza yoko. Auya guys. Auya yoko. Auya yoko. Hanzi chifu. Ndamona achichema. Nditongoiona nhasi achichema ndikati koyoko. Ndobva ndatira kuti ndikuda kutedza nyaya palive yake yanga achiita. But live yake yanga achiita handakuisa musoro wenyaya. Asi ndazaverenga macomments. Mumacomments mudoma ndaita kunge ndabata tunyaya twacho mumacomments umu. Noma ndaita kunge ndabata hanzi ndeyarini. Indaiona nhasi. Handizi kuti yaitwa nhasi here kana kuti yakaitwa rini. But ndaiona nhasi. Live iyi. Ndaiona nhasi. Handizi kuti yaitwa nhasi here kana kuti yakaitwa nesuro. Andimona. But it seems as if amene munhu akamutuka hanzi maserebiti here yakutoita kunge nodzerwa. Maserebiti. Zvinonzwisisa nyora zvatinoverengawo zvinonzwisisika mheno. Hanzi ndeya nesuro. Okay, ndeya nesuro. Alright. Hanzi ndeya nesuro. Anyway, hanzi ndeye mapenti. Penti yacho yaita sei? Yaita sei penti? Alright, zvisinei. Handitika yaYokozuna rega ndingotaura newe munin'ina chimboti. Handiti waona. Kune chinhu chiri important chiri pauri. There is something that has been placed on you. Chausiri kuona. Handitika ini ndaramba yekuti uye uchiwochema kuti vanhu vapedza live yacho ndapedza live yese vanhu vachingokunyaradza uchingoti ukataura wochema ukataura wochema kuti uchemedzwe nevanhu vepasocial media zvikuru sei mamwe masocialites yoko. And you must know kuti each and every time when there is something that has been placed in you chinobatika, people will come and fight that. Unofanira kuzviziva iwe you are not of the world, you are not of darkness. And hausi we darkness, you belong to the light. So those people who are in the dark will try to come and fight you, will try to come and fight those that is within you, especially vanhu vanenge uri musame industry navo, kana kuti those people who claim to be in the same industry newe vanotokurwisa chete. Remember, you come here and you preach the word of God. Unotaura soko raMwari. Hatina patakambonzwa kuti uri mufundisi kana uchizviudza kuti ndiri muvhangeri, unongoyoparidza soko rako wotaura zvaunotaura woenda. Handiti waona. So kune vamwe vanenge vari ikoko kushokorera mune mchiti munoparidza, vanozvitiwo tinenge tiri vaparidzi, vanozvitiwo tiri vanhu vaMwari. Handiti waona. So they will fight you. They will fight you no matter what. It's one thing that you should know.
kuti havasi vese vanoti ishe chapinda mudenga mumusha wokudenga. Vamwe vasara neshoko chete mupfungwa nepamuromo, but the presence of God yakatiza kudhara. Yoko ndoda kuti uteerere kana uripo unoteerera live uteerere. Andiwanzwa. Vamwe vasara nedeme, vasara nesoko, Bible shoko ravakakrema, ravakaziva patime yakanga vachita zvinhu zveshoko raMwari, but shoko, the presence of God has departed from them. Kwangove kuziva magwaro nemusoro. Asi how many people munotoona kuti ukaenda kune dzimwe mhondi chaiko dzinotokuudza mavhesi nemachapta nechi, but Mwari uyu uvapo hwaMwari hwakatiza kudhara. That's what you should know, Yoko. Empty noises, why dziya vanhu vane vakapfeka makushe why kunze, asi mukati vachiruma vachakurwisa, Yoko, vachakurwisa zvikuru sei. Flyer rako rabuda iri rekuti iwewe Mwari vakuda kusimudza kubva pane chimwe chinano. Munoziva ndokera ndichikuudzai madiaries kuti Mwari vanosimudza marombi. Mwari vanotora chinhu chakarasika, chinhu chakashorwa. Handi munoona kuti Yoko anga achishorwa, handiti anoshorwa, handitika ndaona comment section, handiti achinzi ari kushorwa, bhurugwa rake rakapfeka. She's real, that's who she is. She is real, that's who she is. If she was fake, she was just going to go mushopo notenga thong rokuuya achibhilivhisa vanhu pasocial media, because some people are living under pressure. Some people akurarama life yekutaridza vanhu kuti this is me, ndinozodai. Life ndeye vanhu, uri kuraramira vanhu. Life haisiri yekuti uri kuraramira iwewe pache zvako. If she wanted, she could have done that. Aigona ngonopinda manonopinda otenga thong ouya naro rezera rake oti bhurugwa rangu iri. But no, she didn't. She was actually teaching vakadzi zvaidzidzisawo vakadzi zvaanoziva zvinomushandira iye, zvinogona kushandira vamwe vakadzi. Imimi munozviti vanhu vaMwari, why do you have to come and contradict each other pamberi pevanhu? How are you going to win souls kana muchizviti muri vanhu vaMwari and you come here and attack each other? How are you going to win souls? Nokuti basa ndosaka ndati uvapo hwaMwari hwakatiza kudhara. Changosara makakrema mavhesi, makakrema Bible musoro, but uvapo hwaMwari imini pache zvenyu, deep inside you know kuti zvamunoita uvapo hwaMwari hakuchisina. Chatinoziva kunonzi regai zvikurirani, zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. You can try kuti umuvhare vanhu, but kuna Mwari kudenga musingakwanisi kuvhara. Yes, mumasei vamwe vanhu kungaonekwa muri vafundisi, mugoonekwa muri vaparidzi, mugoona muri chii, but God cannot be fooled. You cannot fool God. We can fool each other here. As Mwari, you can never fool God. God knows beyond. And Mwari wanotoziva. Isusu nekupusa kwedu nemasede nyama tenge shoti zviri kufaya tikutoona meno, but kune vane maziso, spiritual eyes, descending eyes, vanotoona kuti upo apa pasisina uvapo hwaMwari. Uvapo hwaMwari waimbovepo, but hapasisina uvapo hwaMwari. A woman of God is humble. A woman of God knows when to stop. A woman of God knows not to degrade any other woman. A woman of God hatarisiri vamwe vakadzi pasi. A woman of God haana show off. A person who knows God hauya achizvitutumadza. Bible rinoramba kuzvitutumadza. Rinoramba kuzvitutumadza. Yoko is Yoko. That's who she is. She brought her own pendies. Hana kwenda kunofeka kunotenga pendi kuti adults of the world. She's real. She's Yoko. She's that one. Why would somebody attack Yoko? For what? For what? Why would someone attack Yoko? Yoko anouya pano achingoparidza soko raMwari oenda. Anouya otaura soko raMwari oenda. We can actually see kuti she's even growing spiritually. Growth yake spiritually is growing because of the people that she associates with right now. Kunonzi nevarungu, show me your friends and I'll tell you who you are. Tinotoona Yoko right now is busy. Achienda kwanika achienda, hakuna chimwe chaanofambira kunze kweshoko raMwari. But the devil is there waiting to devour like a lion. Akamira ari muchikona kumira kuti ndicharuma because flyer rabata vanhu vakawanda. Flyer arwadza. Yoko acho ari kusimudzirwa vamwe vanhu muchinda musingadi negodo rinenge riri mauri nokuti zvaitwa pana Yoko muchamusoropodza mugodi muchasvika pakunyaradzwa. Yoko, keep on being you. Usasitopiwa nomwe munhu. Yoko
ndikaona musodzi yako next time pasocial media, I'm going to come after you. Yoko, ina hadisi mparidzi. I will come after you. Haungoyi pasocial media kwa kuzochemedzwa nemamwe masocialites. Yoko, you are better than this. You are better than this, Yoko. You are greater. Greater is he that is in you than the one that is in the world. Urushinzwa. Paunenge waona wasangana nazvo. Antika, tell yourself kuti I am big. I am. Chiri kurwisa mandiri handisiri ini ndiri kurwisa. Pane chiri mandiri chiri kuonekwa ndo chiri kurwiswa. Ende chinhu icho chicharamba chichirwiswa. Chichatorwiswa. Zvino uchachema every day. Uchachema every day here Yoko. Nokuti uchatorwiswa. Vanozviti vaparidzi, vanozviti vakatomira, vanotoataka. They will come because they are being used by the devil. Yoko, I want you kuti kana uchivatarisa vanhu kana uchinzwa zvavanotaura, ndoda kuti upfugambe pasi vanamatire, don't respond. Vanamatire kuti Mwari avo havana chavanoziva varegererei. Let God fight this battle for you. Hondo iyi hachisiri yako, iwo you belong kuzvapamwari. You belong to the kingdom of God. You don't belong to the kingdom of the devil. Ita zvekwamwari. Tinorwadziwa vanhu tikaona munhu achida kusumudzirwa. Tinongofunga kuti kusumudzirwa ndekwe certain people chete. Tinorwadziwa because Yoko takamona chinhu ndinoshanda ndiri madhumbe. So tinofunga kuti madhumbe afanira kusumudzirwa. Kunofanira kusumudzirwa certain people. Says who? Says who? Because when God is looking at Yoko, he's not seeing a madhumbe. He is seeing a mighty servant of God. Uchida usingadi, Mwari vanongomusimudzira. Whether uri kuda kuti hausi kuda, God kana destiny yake Mwari vakataura kuti ndiye achashandisa, achagoshandiswa, wakatarisa. Varo yamurambidzwi kuti muye muchishungurudza Yoko zvamuri kuita izvi. Muchimushungurudzai yamurambidzwi, but me I'm talking to you Yoko. You should know who you are. Know who you are. Mwari asatotanga newe. God is still starting to deal with you. Vari kutanga, vachiri kutotanga kuti vadzile newe Yoko. For a reason, vakakusanganisana chaplain Piri. There's a mighty big reason why vakakusanganisana chaplain Piri. There's a big reason why chaplain Piri very comfortable around you. There's a big reason why chaplain Piri vachikwanisa kuve very comfortable kusuka kubva kuZimbabwe kuya kuzogara mumba mako Yoko. Munonzi nevamwe vanhu hatikwanisi kugara mumba munogara Yoko. Mwari vari kuweka. You are in progress. God is working on you. Don't allow the devil to distract you. Do not allow vanhu kuti vauye vachikuita zvanenge vachikuita and you cry. Next time you want to cry, go and cry inside your bedroom. Next time you want to cry, and not chemera bedroom mako. Do not give the devil a certain satisfaction. Yekuona musodza kuti takamuchemedza. Don't give the devil that satisfaction. You are going to get attacked. Imagine kuti Jesu chaiwo vaunobelieve vaunoparidza zvanezwa iwo vakaitwa sei. Nevanhu vavaimutsira vanhu vakafa. Nevanhu vavairapa vakanga hama dzavo dzairwara. Asi vakati ngaaroverwe. Ngaaroverwe. Toda hedu ndipei mbavha. Asi munhu aikumutsirai hama dzenyu. Vakasacrifice kuti ngaidi anofa pamuchinjikwa. Kokuzotiwe Yoko ako. Kokuzotiwe Yoko. You don't even have to say sorry. Kune munhu direct. Kana munhu asingadi kutambira apology yako. You have said it, you have done it, that's it. Chiripo ndechekuti whatever that you have done, chacho charo chinofunga kuti munhu anoti wakamuitira wakamukanganisira. Antiwaona. Iwo wakacha sorry yako kuna Mwari. God has already forgiven you. You are more, he is using you. And regera anoti nandi sorry aramba akamira kusure ikoko. Regera aramba achingoti nini Yoko zakati Yoko that you have moved on. Mwari vanoregerera Yoko unozviziva. You don't need to be told neni zvamuri story muparidzi. Mwari vakati move on. Mwari vatoshanda newe. Iwo unoda kudzoswa kumasure. Keep on bringing that burugwa Yoko. Dzosa burugwa iroro. Uye uchita content neburugwa iroro. It's a content. You came here kuti usarisa kuti wona iburugwa ndopfeka wakauya kuzodzidzisa vakadzi. Keep on teaching vakadzi. Kune vana vakaenda pa social media vasingatozivi zvechokwadi kuti pentiliner inopfekwa sei kana kuti hameno kamucheka kacho zvamaitaura izvozvo kanoitwa sei. Ndo basa rako. Kana iriyo ministry wakasvika naMwari kuti utaure, taura. Usamiswe nemunhu. Vachipedza kuseka burugwa nanotora rimwe reblack sakafanana nairo udzoke naro. Exactly iro rakafanana naro, bring it. Achisi chihure. Chihure ndo chinoitwa competition Yoko. Chijoki ndo chinoitwa competition yekuti iwo wasumudza burugwa, mwana nokuigira burugwa noti kwanzi iri sexy. Sexy for who? To who?
murume here apa aita competition nemi kuti ndoda kunyenga ito nezvamakapfeka inner garments enyu. Pane murume here anga aripo kuti ndiye maita competition. Manga muri iwe teaching vakadzi, right? Teacher vakadzi. Saka continue. Aluta continue osamira. Kuti hure ndio kuitwa competition nekutadzana mabhurugwa. Ndikunyepa here asikana. Am I lying? Pano pese pana patakambotaura tikationesana idi umwe nemwe ngasivhure tione bhurugwa raakapfeka. Takambozvita pano tikatione mabhurugwa takapfeka nhasi kuti zvakamira sei. Zvinoitwa kuchihure. Kuchijoki ndokwa munoti tikuita ndosiya bhurugwa panze kuti varume vacho yavaona ndakapfeka bhurugwa rakaita sei. It pushed somebody else kuti anotora pendi rake. How you start that because you want to be in a competition with Yoko. Come on, like really? Guys, and you call yourself class. And you call yourself a woman of God. Yoko. Yeah, better than that. I went back to that life and it's not a crime kuti you want to wear my full pants. There's a reason. Unotaza tunemkazani chimiro. Shotaza unemuna ne dignity yake. Ne body yako. Unotaza wakati andini kuti magara ungafamba chitamba. So I'm going to wear a full pant. That's you. No one can change you for that. And then no one is supposed to change you. Kuti feka thong. Kana feka G-string. For who? For what? Unomira kumberi kwe vanhu wochipariza soko ramwari. How many times I've seen you kept on debate kupi wakamira kabata ningikiri. Nekusimba wakaita kwake wakapfeka G-string. Uri kumberi kwe vanhu. Garo richitamba kudai zvinobuda here. Chechi yasana nebhawa. Kubhawa unogona kuenda wakapfeka G-string, yes, ukamira kumberi kwe vanhu because ndozveko. Chechi unopfeka zvinhu zvakadzikama. Penti rako irako iroriya nebhodhi yako ndo penti rako iroriya. Ndinoda kutokutengera mamwe Yoko ndipe size. Ndo penti rako iroriya. Usadzisiko kumasure nemunhu. Usadzisiko kumasure nesuma bishu. Tinenge takapfeka zvibhurugwa zvokuti ndikafamba garo rinenge ndichirizunza kudai. Asi tambokona chizunza mateko pasocial media isu Yoko. I'm here to talk about you, Yoko. I'm talking to you. Kwete umwe munhu. Asi tambokona chizunza magaro ako pasocial media isu. Handisati ever kudakana zvakandimisa. Handisati. And kune vamwe vanhu even maslender asingatokwanisi kupfeka G-string kana kupfeka thong. Ariko. Slender chaisakwanisi kupfeka mabhurugwa ndinoti haina ndoda full pant. It's an individual's choice. Haumanikidzi kuti upfeke bhurugwa rawo rakadaira usingadi. Just because somebody wants to come and make you a less of a human being kuti wapfeka bhurugwa rakadai so unofa upfeka bhurugwa rakadai. Come on. Like really? Like really? Tatoshamisika, guys. I was so shocked and surprised. Kuti nima zera. Look at the ages. Tiri kuuya kuzoshena nebhurugwa pa social media. Pendi. Kuvana biwe shira vana vadiki avozodi. Kuvana chiera vana vadiki vozodi. Kana takuya vakadzi vakuru. Kuya kuzoshana nependi pa social media. Kovana masocialite ma upcoming ari kukura apa. Vodi. Paint. There's a reason why I can't see inner garment. Because inofango kugara mukati. Unless paine zvidzidzo zviri kuitwa. Kuiko naimi pa social media vanhu muri tiri pa competition here. Auyi ne competition kuti munhu auya azvitra life yake ne content yake she's teaching umwe munhu. Somebody goes and attack the same thing. Auyi in a competition. Mweya wegodo ngaubude matiri. Mwari de matibatsira mabvisa mweya wegodo uri kutenderera matiri. Nokuti ukona nanoti wapedza kuita chinhu same thing iyoyo onouya onoita chino ataka munhu. Mweya wegodo is a spirit of jealousy. Mweya wegodo, if you are above Yoko ndosaka ndati uri kumusoro. Gara kumusoro ikoko usaderedzwe. Hakuna munhu ari pasi pako Yoko. Ari pamusoro pako Yoko anotaura nezvako. No person who is above you will ever come here and talk about you. That person is beneath you. And I don't feel like threatened newe. Vari kumusoro vantu sana kumusoro ikoko. Hana nguve kutaza kuti waitei
kwaitwa nezvekwadini unogara kumusoro ikoko. But ukaona uri kumusoro wako unodongorera kuti vepasi vari kuita nezvei, then there's a problem. That means Yoko, you are winning. Keep winning. You are winning. Keep winning. Competition, comment section. Tiri vanhu vakuru. Musarwisanisa as much as you want drama. And it's pane vamwe vanhu kuti munokwanisa kuitira madha. Munoziva ndogara ndichikuudzai. Muchazviunzira zvituko. Muchazviunzira zvituko pamusoro penyu. Vamwe venyu makanotukwa kudhara. Idzi dzekunokuchidzira idzi. Muchinokuchidzira uko makuchidzira makatukwa kudhara. Hamusi kuona kuti mbonyomowa munochera mhando wokutukwa. Hamuzvioni. Munoda kuti Jesu auya adonhamira apa akudze kuti wakatukwa. Dzokera pamberi paMwari unoripenda. Nenyaya yekukuchidzira zvinhu zvakaipa izvozvizvi. Kukuchidzira zvinhu zvakaipa. Instead of you being there and saying, but what is wrong with your gospel? You are that side. Mutara tisho hariti, rikasodai munhu anyari kasodai, madzoka kumoti Yoko, zvikasodai. Come on, like really? Chokwadi eni kutarizana bhurugwa kuuya pano kuti nhasi ona ende akapfeka bhurugwa rakadai, tuone rako eni wakapfeka neripi, tuone Barbara kuti nhasi wakapfeka ripi. Come on, guys. Ndosaka ndati ibvai maziva nhasi mbuya mulambo kuti vaya uvapo hwaMwari hwakambovepo. That one is a fact. Vakamboziva Mwari, vakambonamata Mwari, but uvapo hwaMwari hwakatiza. Rangove zita nekututumadza kuti ini ndiri munhu waMwari, ini ndikazodai. Soko raMwari rinotaura kuti you should be selfless. Kana uri mutungamiriri wevanhu, uri munhu weshoko raMwari, you should be selfless. Put other people first before you put yourself. Go on every time you ndini, me. Then atisi soko raMwari, because soko raMwari hatauri kudaro. Soko raMwari hatauri kudaro. Pese ndini. Soko raMwari harinotaura kuti mutungamiriri unogona kurara nenzara, chekudya chakuwapa munhu asina. That's being selfless. Vafudzi vemweya ndozvavanoita. Anorara nenzara apa, akupa slice yekupesera yechingwa yanayo. But ukaona pese chingwa uchiita zvinhu zvokuda kuonekwa, zvokuda kuti vanhu vakuzive, kumanikidza vanhu by fire by force, kuti ndionei inini ndati ndiri munhu waMwari, ndati inini ndakazodai. Kuordainwa kwaordainwa nani? Nemunhu here kana kuti naMwari. Who ordained you? Because ordination in paviri, you can be ordained by people, you can be ordained by God. Wakaordainwa nani? Nokuti zvevanhu ndozvatoziva zvine kuzvitutumadza mukati. Hands, love is not pride. Love is not pride. Love is forgiving. Love is loving. Love is shielding. Love is being merciful. Love is lifting other people. Who are you? Who are you? Kuzvitutumadza. Inini vanhu vandu ndikazodai, everything is about you. Then umwari haupo. Let it be your followers who will come and talk about you. Zvandaita izvi. I've never done this any about Yoko. Handina personal friends na Yoko. Mubvunzei. But ndaona video chema ndikarwadziwa. Handina personal friends na Yoko. Ni munhu ndongoziva kuti akambosangana at some point ku Haiti kwakambouya tikambosangana ku function ya Coach Gladys. Look at Coach Gladys, guys. I want you to check kuna Auntie Gladys Mtongorea. Auntie Gladys Mtongorea. She is a professional nurse. She stays in the first world countries. Australia. She can afford to do what she wants to do because Mariacho, she has it. But in Ndiudzeo, guys, she's very simple, down to earth. Ndingataura zvimwe, guys, but I'm just being realistic here. Down to earth. She comes, teaches vanhu palife pavo voenda. Comes, plays with her fans voenda. Havana kushitutumadza. Vane humility iri mavari. Havatarisiri munhu pasi. Go anytime kwavari, she's got a listening ear. Vanoteerera. Hasita mboona chokuti ndini zvikazodai. Atisati mboona, guys, kudai munomboona handizivi hangu.
but as for me pese pandinowacha manje ndinogona vachimbodzidzisa ndiye anonzi exactly ndiye anonzi marriage coach uya ndiye anonzi marriage coach vanoya even nemurume wavo votaura soko ramwari vodai voita zvavanotaura auya hanzi go and talk to him munzwa nginonomunzwa first without issue. Andimona, she's a good woman. Ndo vanhu vekuti tinoenda kunofollowa kachiro kana neproblem yangu inini ndotoendawo kuti anti Gladys ndauya ndine problem pakadai I can confide in her because you can actually see kuti munhu akaita sei mukadza nechimiro mukadza nechiremerera haiwa ngatisadaroi ndati ndiuye kuzotaura ndingotaura vedu we this is so wrong Yoko wakagadzwa panama usabve saka ari kude mari vafunere wabvunza ina ndisi kuziva chinhu kainini vendanofunda ndovhunza kuti kuseva mudirekta kwandiri kunoko animaona hanzi nemafambira ungamba vazivi because havana kochi zveshuwa havana kochi but vanodzidzisa zvemudzimba umu vamisa dzimba dzakawanda ende havauyi vachizvitutumadza kuti ini ndamisa dzimba dzakawanda inini vanhu vangu mafanzi angu no tinotonzwa nevakabvako tinotobva nevatinodirecta kuti imboenda kwaandi Gladys uko ndokwatinotobva kwadi kutadza kunokuna kuti zanofuna kwamira kwedu handimazviona saka ndo zvinhu zvakuti ndinoda kuti ndinyatsonzwisisa kuti nditi handichazivi kuti what are we turning into. It's so wrong mufunge, it's so wrong. Yoko ramba wakagara pachigara ipapo une chiremerera chako uri pachigara ipapo ukangoziva kuti munhu wese anotagetiwa ane something chiri hombe chiri maari munhu asina basa. Tine vanhu ndoda kuti now you should know social media Yoko. You have been here for quite some time. You should know how it operates. I want you to look at people antika vanoita zvinhu zvakanaka vakazara mumacommunity antika avapiwe medal nyembe dzavo avapiwe vanhu ndo vanhu vanotukwa daily vanokatuna daily koita vanhu vekuti tinonyatsona kuti community seZimbabwe takatukwa takasekwa senyika they are protected. Ndoda kunyatsozviona because the devil uses that. Remember, light ne darkness azvidyidzani. So enda kugermany kwako gore rinoya muna March. Guys, my diaries, I've said it, £50 ndema logistics. If you want to support Yoko, it's nothing. Just go for the sake of supporting her. If the tickets are sold now, tenga kukwira ndege kunodhura. Kunobhuka mahotera kuforeign land zvese nerandi. Guys, come on, hazvibudi kune randi kunoko. Vari kuita soko ramwari ava, vari kungofamba achingoparidza. Asi ndamboona Yoko achidhenza. Ndinambona ndikuya guys, ndinambona munhu weskopu.
guys. Hey, sorry guys. Sorry guys. Pane problem yekuitika yekuti kuswera nezuro pakavhura vana nana scof drive vana kakuzopika vana saka asina kuya kuzopika vana and iye tinenge takamupa mari saka zvinonetsa kuti tizoti anenge asina kuya saka he is coming now to explain kuti verenga nemari yawo nayo ikwane mari iyoyo umupe saka kuya kuzokomblena kuti kuzotaura kuti hanzizvo mari scof makabhadhara asi pane uyo anoenda kuextra classes kelanda kuma private classes saka pandinomutora kuchikoro kunomudropa kuma extra classes anditika nenda kudropa vana vese kumba then zuva rovira around this time ndo panenda kunomutora hanzi don't apologize comment section ikupisa kochichaitika anoona so chindiwedzerai mari because ndikatisa ndozvaungafambira kuotedza ngondudza pafoni anyway saka right ndo zviri kuitika saka guys back kunyaya yayoko ani mazviona sorry hengi ndatora nguva back kunyaya yoko andiwana yokozuna nevamwe vanhu vakadaro vari mucomment section kuti even kubasa wako kwaunoshanda you are a threat to many people you are a threat akangokutarisa kudai so vanotoona threat they will always attack you for no reason vachakuataka every day vachakuataka for no reason and imimi vanhu pasocial media ivai nemweya wediscernment. I always tell you the reason why muri kupinda mumaprofita ari kudyirai mari, the reason why muri kupinda mungangadzeni nemadzi kudyirai mari, hamuna mweya wediscernment. Munongoti mukangonzwa chinhu kudai so munohakira. Antika learn to have a spirit yekuti muribvunza Mwari kuti Mwari pandiri kuenda apa ndizvo here, zvandiri kuita izvi ndizvo here, because ndambokanda video kugurupu uko SIS MELLY diaries. Ndoda kuti mundoona gurupu one pamusoro pemari yaona yemuwedzera 100 rand ne 50 rand. Andimaona. Saka inde muno kundakanda video, mucha inde muno na video re prophecy riko. A certain lady, a certain munhu wamuno regard, unoona vanhu vakaunganira munhu iye achita aprofita pamberi pechaunga akati where is the video? I can show you iri mufoni yandoshandisa. Pamusoro pe akati ndisumuka kasimudza mukadzi akati ndikuona mai vako vantanganisa rinonzi nati handika mukadzi akataura wakati shuwa mai vangu vantanganisa rinonzi ti chakati akati ndikuona lightning ichino strike mai vako vachinofa ngatina matei handika chechi ikati ikati munhu wamunoziva mukadzi wauyu ningikiri uyu java handimaona zvikanzi ye wakafara handika wakuindira mberi neprofesi ka awa kuti ye zvikanzi mai vako iwewe varifunga kutoti vafe pane vanhu vada kuti vafe handika nguva dzakati musi mwedzi wakati saka we have to pray handi mukadzi yaramba akanyarira saka pazomubvunza akati where is your mama I want to pray with you mukadzi akati mai vangu akafa kudhara unozati chechi yati ho munonzwa omuzati kana reaction yaita iye arohwa neshoko mukadzi achitaura kuti mai vangu akafa kudhara zvikanzi how did she die when did she but anga chichibva kuprofita kuti mai vako tofanira kuti tinamati guys inini video ndichoiwana iri kutotenderera kune dzimwe nyika ndiko vari kutenderera ndatoiwana kugurupu remanigeria ndiko ndatoiwana vanhu vachiti vachichitira kuti fake whatever exposed ona aiterera if look at the video to the end ndipo ndatoiteverera ndichisa kudai so ndaoma nekusani varaitorawo koko ndikavhara noposta kugurupu vasiri kugurupu endai munopinda kugurupu redu SIS MELLY diaries gurupu uko endai munopinda ndokwatokanda nyaya dzese kugurupu uko nemahaidhi ese ndokwatinokanda hanomaona chero reaction yarova kumesesoka vatoicapture somuza zvika manigerian vatocapture reaction arohwa neblow kumeso hanomaona because hatina spirit of discernment haipo spirit of discernment ndo zviri kuitika antimaona pasocial media apa ndoda kukudzai vakazara soko harinetse kukrema tikakubvunzai bhuku ramakaverenga kudhara rinonzi zvairwadza vasara rawakaverenga uri grade 7 kana kuti pafunge kuti raitaura nezvei muchiri kuziva vamwe muchiri kutoziva line by line kuti raitaura nezvakati because ibhuku unoriverenga rinogara mumusoro worichengeta chero karibvunza kuti 20 years uziti papaya maide akazodai zvikazodai unotogona kunareta ibhuku the same applies nebhaibheri animona asi pabhaibheri pamunhu waMwari uvapo hwaMwari ndo hunotaura uvapo hwaMwari ndo hunotaura so vazhinji vanhu vari zvavari kuita pasocial media uvapo hwaMwari wakatiza kudhara yangove nyama flesh ndo yasara ndo iri kuitirai mashura and imimi because you hear the title antika you hear the amuna spirit of discernment tinavo sure chokwadi munoona zvisipo
munoona zvisipo, munobvumira zvese because munoona zvinhu zvinenge zvisipo. Learn to have spirit of discernment. Andika mweya wakatiza kudhara, dzorai volume yenye TV mweya wakatiza kudhara, kwangosara soko rokuti right now if ukaenda kuzvidhakwa mubhawa zvinenge zvichikudza kuti John 14 verse 1 andika mwoyo wenyu ngairege kumanikidzwa. Andi Ephesians 6 chichakadaro anenge achiuza ari kubhawa, akamboenda kuchechi akanonamata Mwari panguva iyoyo, andi akabuda asi mweya dzorai volume asi spirit of God yakatiza. Andi muri kuona yakatiza. Saka Yoko, you are powerful, you are mighty. Wakagara ipapo ucharwiswa, usati watanga uchapolishwa. Yoko, think about me. Ndifungewo ini ndoti pese pazvinenge zvakuya udzokere kumasure. Yoko ndakagochwa Yoko, ndakapolishwa kusvikira ndaita simbi yekuti chero rastika yanga isina basa nazvo. But I believe kuti there was a reason why all that was happening. People didn't understand at that time kuti chichanga chitika corner to corner, but God was preparing me for iko zvine chicha ndinoudzwa nemunhu ndikakwata kana kuti ndikavhunduka chinga nechi. Hapana, handina kuchinja. Ndakazvidza kuti ndoda kubva uku, ndichabva ndidzokere. Vamwe vakauya vakazama kundipusha kuti ndidzokere ikoko, ndikaramba ndakamira ndichiti Mwari ndiri munhu wenyama, panenge ndoda kudonha, pane ndoda kudzokera, ndoda kutaura, Mwari bateiwo muromo wangu, Mwari pane ndoda kutuka, Mwari ndokumbira mubate muromo wangu. Ende indeed Mwari vakazviita Yoko. Iko zvino kubudisa word rechinyadzo chako ndiri kutohwa rurimi rwangu ruchirema, but kudhara taimbobudisa easy nyore so kunge zvinoshamisa, kunge zvinoshamisira. But iko zvino ndotohwa kuti rurimi runotoramba pavanhu, runotoramba akusi kugona minamato. Ramba wakamira panzvimbo Yoko, ucharostwa, uchashandudzwa, uchaita sei, but it's part of your growth. It's part of your growth. Semunhu akatumwa kuzoita basa rinoshamisa. Ende ugara uchiziva kuti senge vanoita basa raMwari muri pachaiti. Ukaita makuwa nhasi, hakuna nokutuka iwe, hakuna nokuopoza iwe. Ita soko raMwari nhasi, ndochinichi the most attacked career ever. The most attacked career ever ndiroi soko raMwari. Ndoso tuna even vanotaura zvesoko raMwari. Andimoona panenge paine vanhu 30 pa life, anenge ane vanhu mafollowers 70,000 asi panenge pane vanhu 30 watching the life, because soko raMwari rinobhowa. It's foolish to those who want to perish. Iwo nozviziva. Saka tinoda zvinhu zvinonakidza, zvinovechi zvekutukana kwevanhu zvemakuwa. Soko raMwari rinobhowa. That is mindset yatakapiwa, yatakauya tikaudzwa devil na Satan kuti soko raMwari is boring. It's very boring. You have worked your way up Yoko. Ukasumudzirwa naMwari, ukauya uchiya makuseni uchita morning devotions ako uchidi vanhu vakakuziva, vanhu vakataka kufollow people, vanhu vakakufarira, vanhu vakakuvenga. Haudiwi nemunhu wese hausi mari. You can never be liked by everyone. Unotoita vapanduki vachatokupandukira nei. Tangoda iso nesu tutoriwo negroup rekuti anototi ndikavaona mevaende vanondibhowa, vanondishota. Zvakaitika kwaJapresa raindikudzei. Ndakaudzwa nevana vangu pano kuda munhu iye ari pano kana kuti hapa amene. KwaJapresa kuya kuVVIP munhu uyu haana kuziva kuti isusu we are party sekai, haana kuziva kuti tiri part of zvekwaJapresa izvi. Saka asvika ininiwo vanhu vezororo vakanga vari sponsor anditika. Saka inisa brand ambassador ndinenge ndichingovepo pese pavanenge vari. Right? Saka zvakadaro ndakabva ndasatombozivi kuti vanhu vezororo vauya nebhana uche bhana rakadai vakanoisa pavaisa kuVVIP kuti tizogara. I didn't know. Ndakangoshonika vachinzi taisa bhana kondo kune macheya yenyu, ndikati alright bo. Ndobva ndatoenda kupi kumacheya kwekwe kunogara kana paine bhana. Saka ndakutosimuka paita kuenda kuairport kunotora kunomirira jaha. Pane musikana mukadzi anga achinzi kuda mukadzi anga aripo here akagara pasaidha panze ane murume wake. Handimona indakangoenda pani kanogara ndikasiya anti nevana. Handimona ndanemwe musikana anga nevana vake wataenda naye kuairport. Koita Kelina Shakira, koita anti. Kati anti musana vakatisa vana ava makangogara ipa pane bhana ndopedu vatasenda tenga madrinks isindobva dadita sunga taenda. Saka musikana uya hanzi akati achisvika paista sunga akauyanza akati ha my way ende ndo iri SIS-MELLY rinongoyanzigwa zibhana irori rinofungwa kuti asi kuziva kuti ava vana ava ndivanani. Handimona
vanongozigwa zibhana irori rinofungwa kuti ndivani vachauya nezimukadzi ravo rekushata rinonzi dhumebhiro ndibhowa zimhure riya ari kutaura haasi kuziva kuti vana ava ndivanani. Anomana murume akati ko simeni vaya zvavanenge hanzi ndabhurisona ndini wasu inini handina kuzviona papi ndini wasu wacho chinhu chimwe changu ichi. Anomaona zvikanzi vana vari kuhwa munhu akutaura nemurume uya vana vangoramba vakatasana kudai so ari kudhiga ini ari kudhiga dhumebhi. Anomaona andivati chakira kanzi angoda kupindura andoona andinobva kuti nyarara andoona ramba wakanyarara bva vateerera hanzi murume akati usisimeliwe kufacebook inga munhu ari bhowani kusanzi hapana senge zvino vabatana nezigurira vanofamba naro handimoona andi vakati musaudze mama vari kuzana shakira naketi kanzi musaudze mama because nguva dzamama dzinoya dzikadambuka munoziva kuti munhu anogona kudzvinyiwa huro pano musaudze mama tozoudza taakumba ini wasi kuza chatodzoka paya totoya totofara tukonyadi tamota takudzoka ndakudziwa nevanakanzi naketi nashakira mama pane mukadzi wamamuchaona ndabata huro ndikati mukadzi wokupi zvikanzi mukadzi akagara pasaidi akuzama kurandedzera manje isitadzoka kuita takadzoka tamutomwa handichatombozivi kuti munhu arewa ndiani. Anoona tikati chichaitika zvikanzi pane mukadzi auya ndobva atanga kutaura zvinhu zvakataura ndikati upi kusinozo zvikanzi ndivati musavataridze mama vanogona zodi kuzorobvunza munhu zodzvinya munhu regaitika kuti vari kuita musavaudze anything seya zvakadaro. Saka musikana yanzi akazonzwa mukadzi uya akazoona patakadzoka handimoona ndobva ndati Shakira kwai akangosimuka ipapo murume wake handi chinzi kwai vazobva papi mangouya nemchiti Shakira bva aziva kuti vana ava ndo vana Shakira chona dzabva nunga chikula bokisa chake akatobuda kuVVIP kwanga akagara kuti atozoenda kumbombera kwakune vanhuko nokuda kwemuromo watinotaura pavanhu tisingazivi kuti vakatarisa ndivanani nekuda kwemuromo watinotaura pavanhu tisingazivi kuti akateerera akatarisa ndiani anti muri kuona. So yaYokozuna haudiwi nevanhu vese asi chandoziva Mwari vanokurwira ende Mwari vanokuda ende social media yoko usaipinde nemoyo. Kune vanhu vakapinda nemoyo nemakumbo zvese musocial media ishi usaipinde nemoyo yoko vachakuita macritics achauya just sangana nawo udariki imimi vanoenda kunoudzawo yoko kuseri kuti yoko wanga uchitukwa yoko wanga uchinzi zvakati guys should stop that game sena ine kunoudza yoko kana kutega yoko kuzvinhu zvanenge achitukwa you're not doing her any favor because anenge atori right ari muspirit yake ega ari mumweya achitorumbidza Mwari and then makumutega pazvinhu zvinodisturba mweya wake. Unoona kuti makumuvigira kuseri zvinhu zvinodisturba mweya wake mweya womunhu wenyama mweya wake unoenda pasi musiye asangane nazvega mustreet one day. Anomaona dai musina kumuudza nezuro yoko anga dai asina mbozviona zvinhu zvamakamudza aizozviona zvapera after 2 weeks otozongoseka yatongove nyaya the reason why chigare chizati inini handidi kukudzwa kwamunenge ndenge chitukwa ingoononai koko mukomenda wekokomosa ikoko musaiya muchindiudza because unenge uri muspirit yako imweyo yokutofara uri muhappy mood and the boom uchisenga zvinhu zvakadaro wakutowa hasha ositenga kuti Mwari ndibatsire hasha dzatokwira watoburiswa mumudhi wawanga uri nezvinhu zvemunhu usingazivi vanhu vakaonda pasocial media hatizivani muzvizive we don't know each other hatizivani kungosangana pasocial media but mukawa takuudza namagist ungati munhu anoziva munhu achitaura ndito munhu uyu yakazo hapana munhu anoziva munhu hatizivani takangosangana pano pane wana akangotungidzwawo moto akangouya akataura zvakataura vanhu vakatotora izvozvo vakatanga kufamba nazvo. We don't know each other. Gara yoko ramba uchita zvaunoita mai vaya vanamatire yoko pray for her. I pray inini nhasi ndinovanamamatira ndikunamata munamato wangu ndokuti ngavadzokere pana Mwari ngavadzokere pana Mwari. I believe vakadzokera she's powerful kana ukadatarisa vakadzokera papresence kune munhu ane mweya wachimaso emweya cheko can see she's powerful in her own way vakadzokera pasoko raMwari she can make waves but she is doing it the wrong way and the presence right now vapo waMwari wakatiza dei vachida kutaura chokwadi ivo pache zvavo vari vega vanotozvisa kutaura chokwadi uvapo waMwari hakuchina. Social media kana uri munhu wesoko raMwari inogona kupandudza. Ndinoziva vanhu vakawanda vaigara vari pamberi pepresence yaMwari asi the moment yavakauya pasocial media uvapo waMwari wakatiza spirit of God it departs from people inobva inotiza kuti handigari pabhodhi yakadai handigari mumunhu akadai this is not the person that I created inotiza usabvuma kudzikisirwa. Juliet Chiutsi dzokerai pamberi paMwari ndakakutarisai zvangu dai so ina handisi muparidzi handisi chii asi ndine chipo chokutoona
muri ukadzokera pana Mwari chako chako, you can do mighty things. You can even come together nana yoko and make waves. Munogona kutendeutsa masouls akarasika sesupersocial media apa zvisina kumubandidzira kana kumanikidza kana kudini. Usatarisira umwe wakadzi pasi, usadzikisira umwe mukadzi pasi. Iwewe, for you to be where you are, hauna kusvika wega nekuti wakangwara. Pane akakusimudza kusvika pawakasvika ipapo. Saka ukangoziva kuti chimwe nechimwe chine matangiro, chine magumiro, unobatsirika. Wakasimudzwa from somewhere, maybe ukauya pasi ya media ukada history yako, togona kutochema kuti ndiwe wakabviswa naMwari uku. Ukanga uri munhu asina basa. Uchingori munhu asina kana nebasa rese. Hey, regai ndikudzei. Beauty iyi yamunodada nayo, makanaka chose. We cannot take that away from you. Makanaka chose. Mumeso edu enyama, mumaso edu enyama iwa, kumefesi yako yakanaka. Asi beauty pasina unhu, pasina kuziva Mwari haisi beauty. Beauty isina chiremerera haisi beauty. Beauty yabuda munzira yesoko raMwari haisiri beauty. Ende muzive kuti beauty akashata tikamutora tikamisa pachibagi. Tikatora imimi sokushtora kwamunoita kuti I'm beautiful. Mukamira pamukata beautiful, muzoti muchenje wakakumirira imese. Ndezve pano pasi. Kudenga hakuna chinonzi ndakanaka beauty. Kune vanhu vakanaka zvokuti dhu pano pasi vasingazvitumadza. Ende mukangoziva kuti iwewe pache zvako hauna kuzvisika, yoko haana kuzvisika, ane the creator wamunonamata, wamuri kuti muri kuda kuzoparidza pasocial media, ndiye akasika mese muri tu. Unofanira kuti ukatasa yoko kudai woona mufananidzo waMwari, kwete kutuka kana kushora mumwe munhu. The moment you come on social media and say ini ndakanaka and you call yourself a mighty woman of God, then zvatodhako. Zvadhako. Tine vaparidzi vakanaka pasocial media apa, vekuti tisu tinotokomenda kuti mai vakanaka. Mai vakanaka. Right now takatarisa yoko vakanaka zvokuti. And Chaplain Piri vakanaka zvokuti. Nokuti mabasa avo ari kuva represent. Kuna chakunzi kunaka takutarisa zvavanoita. Takutarisa zvavari. Zvekuti vatema izvo hatizvitarisi. Zvekuti vakazodini hatizvitarisi. Takutarisa mabasa avo. Ndo kunonzi kunaka. Mujuru wakatimirira tose asikana. Siyana ine kudada nenyama inoora. I wish nhasi ndofunga maona video re-accident yatika kuZambia. Mweya waJuli uzorore murugare. Anga ari mukadzi anga sina basa nevanhu mukadzi uyawe. She would try by all means to stay out of spotlight. Ndofunga mazviona video riya kuti nyama iyi haina basa. Haina basa, mujuru, muchenje. Maona wame mbazi nyama like mamuni wa mwana wakatonaka zvokuti asi vazotogwa mapikicha mavideo vakatsakatikira pa accident ipo paya. Zvinotaridza kuti upenyu hune muridzi wawo. Zvinotaridza kuti inyama. Nyama haina basa. Chakakosha ndechiri matiri. Malooks chakashata asi haana basa. Chiri mandiri ndo chakakosha kwete malooks angu. Saka mukaziva izvozvo mainini kana kuti vakoma ameno muchabatsika kubva nhasi, dzokerai pamberi paMwari muinde kunopfugama muti Mwari ndinoziva, audzigwi iwe Juliet, unoziva wega. Mwari ndinokanganisa, ndiri mutadzi, zvandinoita soko reminye utozviziva tsoko raMwari hatizvidi. You know paunopedza mshuwa uri one unotanga kuti pati paya soko raMwari hazvidi. Usaoneregwe nemaziso evanhu anenge akakutasa mucomment section achikukuziridza. Paunenge waona Mwari wako munenge matu, it will be you and your God muri two. Dzokera pana Mwari ucheme kuna Mwari, Mwarika ndoda kuyanana nevamwe, ndoda kuve munhu anongofara navanhu, anongoyadzana nevanhu, anongoita zvaanoita nevanhu achingofara. Mwari ndidzoserei pachigaro changu, ndidzosere. Imagine kuti mese munoparidza mukabatana kuita chinhu chimwe chete. Munoita sei social media? Munotendeutsa vanhu vari kushungurudza umwe pasocial media. But kana uriwe mufudzi wemweya waMwari uchishungurudza umwe munhu kusvika patadza chiva pasocial media, then there's an error. Zuro ndizuro netaura nenyaya yevidhio rakugoma sivanda. Tichitaura kuti unosungisa munhu tikati kuda hayo tongoti pamwe kuda wakadzidzavo paya yanga iri mistake wakaona social media hatipindi nemoyo. Sure, hapana kana 2 weeks wapinda zvekunonanavirana nebhurugwa rayoko. Alright, iwe unopfeka ko mabhurugwa ako akazvinakira. Kana namabhurugwa ako uvhare magara ako iwayo nebhurugwa rako iro rakazvinakira. Urege yoko avhare nejoki rake. And the joki is a very expensive brand. Murege agare nemabhurugwa ake iwayo.
anoita ndiwo anomuitira. Handiti each to their own. Kokuzosora vamwe ndokudi. Soko ramwe ndepepiko parakati tisorani. Ndepapi parakati tisorani. Koiwo zvecompetition makazvitanga riniko. Zvokuti munhu azviitira video yake achitira zvanotaura. Iwe unobayawo yako uchitaura the same thing. Munenge muchiti makabloka. Saka unomuona sei? Unomuona sei? Tiri huruva vadikani. Tiri huruva. Achapindura mbuya mulambo. She's going to come and respond. Ndobva ndafara zvisingaitika nandiriseni because soko rangu rinenge rasvika. Message yangu send across yasvika. Soko rangu rinenge rasvika. Pride. Zera racho. Zera rako iri pride. Nderekuti ndichasara chiita pride. Nekuti ndakazodai ndine zera. Indozvona zvichiitika kune vanhu vanenge vasina ma40-year-old toddlers. Ndotonyara guys, sometimes ndotonyara kuti ndibude ndichikuza kuti guys kana ndatenga chakati ndinotonyara. Ndotonyara kuti ndotova zvitondorambira ndega kuti ndikuzama kuita sei? Ndikuzama kudii kuvana? She's going to come and respond. Ndichifara zvokuti waita basa. Asi chokwadi tongotaura sari ina ndikutuki handituki ndongo ndingotaura chokwadi chakanaka because itai zvinhu zvenyu zvakanaka pamwe chete. Itai zvinhu zvenyu uyai mudzise magwaro. Tinotori neshoko nenyota yeshoko raMwari. Tine nyota yevakadzi vanodzidzisa vakadzi veumhare. Proverbs 23 of a woman. Tikutovatsvaga. Tiri kuvada pasocial media. So far tina chaplain nayo chete. Ndovega tinavo kuZimbabwe nayi ndikunyepa here. Ndovega tinavo Proverbs 23 of a woman. Ndovega vatinavo kuZimbabwe. Join in there. If you fit in very well, kana ukazosa presence yaMwari because right now yakatiza, it has departed from you. Bring it back. Unofita ipapo. Bring it back. Hapana mnatuka munhu guys, ari pere mnatuka munhu. Hapana, but tinoudzana murudo. Anditika tinoudzana murudo, atiudzani mukutukana. Munhu nemunhu ngatigamuchire vanhu sezvavari. Mweya wekutasirana pasi ngaupere. Mweya wekushorana ngaupere. Mweya wekuti iyi haisi klasi yangu. What is class? Chii chinonzi class? Kana uchiya pasocial media kuzovhairira vamwe, what is class? Chii chinonzi class? It's us who should give you class. Kwete kuti uzvipe class. Tisu tinokuya tichitaura kuti very way class uri class ava ndeve class zvataita pana Andy Gladys pano. Zvatofanira kuti kwete kuti uzvigwadze class wega. Zvinhu zvepano pasi guys tiri dova. Tiri huruva. Tichadzokera kuhuruva. Ndo zvatiri. Tine limited time panyika pano. Ngatisiyei vakadzi vakuru. Ngatisiyirei vana. Cherevo vana totovatsura vana vakawanda they are doing okay pasocial media. Zvakanaka straight. Tinavo vana hopo. Makamboona chichamusirira. Vari paspotlight tinavo hopo. Tinana Anna Chibepi Wonde. Tinana Biwe Shira. Tine vana vakawanda vari pasocial media. Vakapinda iko zvino vari paspotlight. Munomboona chichamusirira kudai. Kana. Down to earth people. Down to earth people. Ngati vei vanhu vane rudo. Vanhu vanogona kuregera vamwe tisashorani. Tisatasirane pasi. Kuti uyu hasi welevu rangu. Levu rako nderipi? Which one is your level now? Levu rako raunozviti hasi welevu rangu. Wakaiswa nepa levu iroro. Zvimwe zvinhu ngatizvinyarirei vakadzi vakuru pasocial media apa. Ngatizvinyarirei. Pamberi paMwari we are all one. Munhu nemunhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Moti Mwari yanga akatisika tose takafanana. Pane aizonzi Ningi here, ozonzi inzi yaYokozuna, uyu onzi inzi Brenda, uyu onzi inzi Peace here. Aiwa. Ndosaka umwe akapiwa marumo makuru, umwe akapiwa mhino hombe, umwe akapiwa maziso makuru kuti tigone kuzivana kuti uyu ndiNingi, uyu ndiNingi. Hatingafanani. Saka let's embrace each other sezvatiri. Ukatuka munhu ukaseka. Yoko uri kuseka Mwari vacho. Uri kuseka Mwari wacho. Aiwa vatungamiriri vafudzi vesoko raMwari. Muri vafudzi. Tinotoda kuti isatisi vafudzi vesoko raMwari. Hatozivi. Soko raMwari totodawo kudzidza. But mimi muri paspotlight muchiuya nematitle amenza makazvipa kuti ini ndinoparidza soko raMwari ndiri evangelist, uyo zviti ini ndiri bishop. Handisati ndamboona bishop akadaro. It's my first time kubva zvandaka zvangu. Handisati ndamboona bishop akadai. Handisati.
ndatanga kuzvionera pauri and handisi kuti ndiani mentor wako handitomuziviwo dei aigona kuonekwa teni. I'm sure kana chikona pasocial media right now mentor yeka anonyara uri kushoresa the church of Christ, uri kushoresa the body of Christ neunhu wako Juliet, uri kushoresa the body of Christ. Chinjai unhu maini, chinjai unhu. You cannot just go everyone and respond to Jack and Jill and fight everyone and bully everyone. Moti handidi kujairigwa because inini ndiri no. Muranda wa Mwari anotojairigwa ibini. Ane problem yake nhasi yebonyora anoenda kune munhu wa Mwari. Ane problem yake major yakauraya munhu inoenda kune munhu wa Mwari kunochema ikoko. Ari kushungudzwa nemurume anoenda kune munhu wa Mwari. Akafirwa nemurume kana nevana anochema kune munhu wa Mwari. Munhu wa Mwari ibini. Idustbin ndokunoyamarara ese. Rara rese rinorasigwa kumunhu wa Mwari. That's his or her duty kuva chakamira achinamatira vanhu vake. Ndo basa rako iwewe. Kwete kuti unouya panapa kuzofilisa vanhu inferior. I wonder kuti kune vanhu vanoenda kuseri achinzi vachinokuti chokwadi tauya kuzobatsirwa tibatsirei. I wonder sati tinoda kumboona vachinyora matestimony vega. Timbovaona sei tichingonzwa tisingakwanisi kuudzwa nevanhu. You are a bully. You can't bully everyone on social media. No, Juliet, no. You can't. It's wrong. It's wrong. Whatever is hurting you, my sister, you are a counselor, as you say. Right? You can't cancel yourself. Find someone else to cancel. Chaga someone else aende kunokubatsirawo. Go to Auntie Gladys Mutongore. Vanokubatsira. You can't help yourself. You say you are a counselor. You can't cancel yourself. You have deeper issues that are going. Guys, hating people, yet people, they find pleasure in hating others. Munari hating inside. Anima issues are still resolved. And want a pleasure in hating other people, all in the name of entertainment. Was when a problem irimo iri hating kati. Atina kukutuka. Yes, she is. She's the troubled soul. Yes. True, very true was. Randukuno to munane pain. Anofara oka achinflicta pain pane vamwe vanhu. It's true. It's very true. Mainini ende munhu chagaribatsiro azvinyadzisi kuchagaribatsiro. Emahara varipo vanapa vanokwanisa kubatsira for free. Kuno kuseri uko zvatsingambozivi so chamwari ndine dambudziko indauya ndongohwawo ndibatsirewo. People they will help you. Tinotoenda ufunge kuseri kuya. We go. Kune vamwe kuseri kuti ndinotoriwo ne problem chandibatsireiwo. Tinotoenda just memusingazivi. Nokuti hakuna nasingaiti ma problems. But the level of hate iri mauri, ruvengo ruri kwauri Julie, it's very dangerous. It's very dangerous and you are destroying yourself. Shoma neshoma. Amai, zosai Mwari, mugare pachayenyu, yamakagadzwa naMwari kudhara, mukatizisa presence wa Mwari, itai mudzokere pachigaro chenyu. You will know how to conduct yourself. You know how to handle yourself pamberi pevanhu. Munotoziva even kuti kutambisa gari pamberi pevanhu zvakaipa. Because you make men to commit adultery. And it's a sin. Ukazunza garo rako uri pa social media. Varume varipo kakutarisa. Vachizunza. Kune vanotomirigwa mumabhurugwa. Ari kumba kwake koko zvausingazivi iwewe. You have caused that man to commit sin. You. Unokatokonzesa munhu iye kuti akomite adultery. Hauzvizivi ndo zvaitika. Uri kuzunza magara ako. Umwe murume anongonakirwa nemagara iwayo, otona magara achizunzika kudai, otomira kwari kumba kwake kwanenge ari koko. Wakonzeresa kuti murume ako why? Chiremerera. Uri kuenda pamberi pevarume, kuenda pamberi pevanhu. Enda uyu murume taura yanzi chokwadi vanotadzisa shuwa. It's true. Varume vana vadiki, varume vangori zvavangoriwoso. Anoona, umwane uchitambisa magara iwayo umwane ngari busy kuita bonyura pakona. Iwe usingazivi chingoti ndikuita entertainment. Umwane nda pakona pakuita masturbation usingazivi. Wakonzeresa munhu yeye kuti aite chivi. Iwe uchizviti uri bishop. Dzokai pa ukuru wa Mwari. Munhu ativi ne maturity right now. Ndifungai maruta. Ndiwa totoona tane maturity. Because haana mbovira kaadressa anyone. Aringoita yari kuita ende takatoona kuti ano akawa
zvakatogwa nevanhu ende anogona kusabuda chiti vedu ndakazviwa ndodai ndochinja andika but we can see kuti she had ndiye munhu atotoona kuti no she's just doing what she's doing atoita yakutoita ikoko kwaari koko. That's good. She was also taking it the wrong way. Atakataura kuti atimuvengi andika totovada zvokutodaro vanhu seni handina kana kuti vaindondo handitovengi kana asi hunhu sometimes ndozvinoita kuti vanhu pese vataura even mamuchiwirirana handimaona. Musauye kuzokonzeresa kuti varume vaite chivi kuti munobva mauya mobva mati ndoenda nefesi yangu varume vaione ndobva ndabudisa garo rangu kuti varume vangu vabva vanyatsokuona ndobva ndadai vobva vanyatsokuona. Munokanganisa vana vari pacomment section yenyu, vana vakomana vanhurume muchitambisa mazigaro enyu aya. Anditi musatambise magaro even kuchechi tichiinda one mazuva wega unonyara uchipinda mumba yaMwari tinopfeka zvimashoti tinopfeka chitiri kudzimba asi kuchechi on Sunday munotoona takapfeka zvinhu zvokuti hatidi kukonzeresa varume vari kuti vakanganise kuti vabude pazvinhu zvaMwari nokuti mwana gona kutomirigwa nayo muchechi imomo aona sketi yakati mba gara chitamba kuprezidenti kudai zvinhu zvotoipa varume vanhu vakasiyana antimaona. Saka musakonzerese madzimai dzokerai pawapo waMwari. Pana pa comment section pane varume vari kutochema vari kuchema comment section verengai ma comments vakutaura kuti mai vai vanotikanganisira. Musadaro. Dzokerai pawapo waMwari. Dzokerai pawapo waMwari. Musakombite nayoko. Siya iyo kwaite yari kuita, imita yari kuenda. The only day toda kuzokonai madzoka vapa position makuita zvishamiso zvokuparidza nekudai atidi kuona dzimba dzenza munogara. Haisiriyo ministry yamakadedzigwa naMwari. Zvokukutaridzai dzimba zvinoitwa nevanhu vamwe isusu tisina content isusu tisingazivi Mwari. Ndisi chachiti look at this honai vatungamiriri venyika honai maminister kwayani hameno makansela maminister zvinoitwa nesu kwete nepowerful women of God. Munova kuzoti vanhu vamuri kuuya namushena pasocial media vanhu vakagadzwa vanobviswa anytime. Vanhu vakagadzwa nevanhu vanobviswa anytime nevanhu. Chigaro chatinoda chigaro chakagadzwa naMwari ndochatinokwata chatovhunduka. Ichi chekugadzwa nevanhu zvokunzi kwai pazita meya wazita chima meya akauya takaona akauya achinda it's a post unopinda wobuda umopinda uchibuda asi zvokuti mungauya muchida kushamisira kuti vavhaira kukwatisa vanhu panze pasocial media nekuti munoziva nevanhu vanenge muchiti takadai totozva nemaminista mamwe ari powerful zvokutodaro maminista ari kumusoro so tinotozivana navo asi hatimboi pano tichitozvitaura kuti ningi totozvana naye ningi nekuti hazvinei nevanhu hazvisi zvokukwatisa vanhu kana kudi naye Juliet Chusi inga unotoona wanisiwo dzimwe tukwa kuitwa dhende left right center totoita zvedu nge tisiri kuzviona kutoramba nge tisiri kuzviona kutoramba takati zii zvedu kuita kunge tisiri kuzviona. Do you think we are stupid? Do you think takanyanya kupusa zvokudaro? No, hatina. Pane paunongotoona kuti Mwari ndigoita rega zvidarike rega idzidarike mhepo idzi. But I addressed you because of what you represent, what you claim you represent. Zvaunoti unorepresenta sokurama ndozvinoda ndikuadrese. Neongo wawe unorepresenta manjusi. Wakambona nchana nezvemanjusini. Handimbotauri nezvanhu anoita zvemanjusi because I don't know that department. Saka handimbotauri nezvavo. Vanoadresana pachavo ikoko munotoona vanhu manjusi. Ndozvandozvidira pasocial media. Vanhu vemanjusi vanoadresana ikoko vachitsiurana vega ikoko. Tetiimo ngomese tichiona chitsiurana. Isusu wokushoko raMwari kuti toendotsiuranawo futi. Zvataita ipapa. Hakusi kuvengana. Hakusi kuvengana. Musatendere mweya wechibhishu kuti kukontrole pamberi pevanhu pasocial media. Musakontrole mweya wechibhishu kuti uye kudestroy you destroy who you are pasocial media and then looking at your page you are not getting paid. You are not getting paid. You can have 100,000 followers and for what if you are not getting paid? For what if you are not getting paid? For fame yechi and gain what in return? Majority of my social media are paying because they are getting something. Varikuwa mari kubva pasocial media. Varikuwa mari pasocial media. What are you gaining pasocial media? £20, $20 yekupiwa nemunzi oimwe mukuindaimo macold drink. That's not real money. Vanokuita real money pasocial media pa my sister. Real money vanokuita real money pasocial media. Again, you are
doing it the wrong way. Ndakambozvitaura paya, ndakuzvitaura futi, you're doing it the wrong way. Musaite vamwe. Yes, musaite vamwe vanhu. Musaite vanhu. Musadaro. Chiregai isusu mabhishu tosheka edu magaracho. Asasa tombosheka futi magaracho. Chiregai isusu mabhishu tocheka magaro. Imimi itai zveshoko raMwari. Fight for our souls kuti tirege kusheka magaro tuye kwamuri tizotsvaga Mwari. Mamusi wakusi kwenyu kusheka magaro ndekwedu isusu mabhishu. Ndekwedu isusu mabhishu. Imimi tai zvokutsvaga Mwari. Tai zvokutsvaga ma-lost souls. Uyai mudzidzise vana zvemabhurugwa iwayo nezvidhende zvenyu zvamunenge muchitaura. Kuti vanhu pfekai zvidhende muzodai tidzidzisei. Inga anti-milk todzidzisa vanhu vanongouya chingotora kuti clove vanhu mai clove muzodai. Havana kumbouya vachitaura nezvokudzidzisawo vachitsikirira mumwe munhu pasi pakanguva chingotsikirira vachingotaura zveclove yavo. Hamutauri nyaya dzemari mutaura zveclove. Vakauya vachingodzidzisa zveclove. Vakangozvimirira vachingoita zveclove. That is good. Siyanai nazvo. Juliet chizodzokerai pamberi paMwari. Go back. I don't know, maybe ndatotumwa kuti ndizongokudzai zvangu. I know you don't like me at all, but ndangototumwa maybe kuti ndizongokudzai kuti gadzisai unhu hwenyu nekupodzawo mweya waYoko kuti Yoko tsikama kubva wazviseka nhasi kuti shuwa ndaichemei chichi chaitika kumberi uko kuchauya zvingani zvindotanga nhasi kuchema kuzvichauya kumberi uko saka chachema kusvika rini. Be strong. Tiya simba mire panzvimbo. Mhepo dzikauya dzinokukonewa. Dutu remvura rikauya unoramba wakamira. Chii chikauya unoramba wakamira. Hanzi muzambiringa unodonha uchimuka. Haudonhi uramba wakavata pasi. Zvakaita Juliet akadonha karamba akavata pasi. Tiri kuti sunga achimuka. Asiyane nekungoramba achingosvosvavirana nevanhu. Kutukana nevanhu. Ndakaona futi evidence nezuro achiti teki nawo ndikati naye vedu mai ava munhu rudziko. Munhu rudzii. Nekuna evidence vana adiki vavo. Kutoona kuti zvinhu zvacho hazvina kana mhenu, hazvina kana direction. Ndosaka ndati uvapo hwaMwari hwakatiza pavari. Mwari chaiwo havatsisini. When is the last time that you prayed? Juliet Chiutsi. Wakayanzoti wasvika pakuchema chakutaura naMwari kuchema kusvika pakuti Mwari, whatever is hating you, my sister, go find help. And you know kuti chirimo, you are not at peace. You are not at peace at all. Muna ne peace haiti zvauriita zvazvo. Haiti zvozvo. Go and seek peace. You'll be helped. Alice tinongotaura nenyaya yekuti kumuka chakwanozosvosvavira vanhu vekuti kubvisana tonamatawo zvaopa naMwari. Asi kutaura tinongotaura chidarika because nesu anorepresenta zvandinorepresentawo zvandinobhilivhawo inini. Saka tidi kuti tizotukawo isi tombotuka kamuchiti vanhu vemajusi munoitei munosvibisa ndosaka tisingauyiko kuchivanhu chenyu because munenge muchisvibisa muchii chamunodzidzisa. This is exactly zvinenge zvakutaurwa nemajusi kuti nemiwo futi makrista tiuyiko because munosvibisa muchii chamuri kuita ichi. Handiona. Saka somebody had to say it. Majusi anotsiurana wani. Vasikana vefodya vanotsiurana vebuta. Vanotsiurana chaiko. Vega unoona vachitsiurana pachavo. Saka nesuwo makrista tofa wangotsiuranawo. Kuti takuzvinyanya. Guys, muve neusiku hwakanaka. Nditika I'm very busy but ndiri kutengesa bhutsu. Handika bhutsu idzi dzanga dziri bhutsu dzangu inini. Handitika kune vaya vanofarira kupfeka maheels. Handiti vanofarira kupfeka maheels vaya. I am selling my shoes. Dzakawandisa. Pre-loved shoes. Pre-worn shoes. Dziripo size 7. Pane size 7, pane size 8 depending nekati. Handitika vaya vanoda kuchena vachienda kumachechi. Inini bhutsu dzangu maizvona guys ndaitotengera kuchena chienda kuchechi because ndo kuzhinji kwandongoinda. Handiona ndongoinda kuchechi most of the time. Saka zhinji mukatarisa hembe dzangu bhutsu dzinenge dzikuenda kuchechi because haumbopfeki bhutsu hiri uchienda kubhawa noziva kuchechi. Saka I'm selling them all of them. Hands Tony, yes, I'm going to take my videos. Nitora dzakachipa. Ndiri kungoti pane ze100 yawabata 100 kwete ze150 yawabata 150. Dzakawandisa bhutsu. I think dzinoda kusvika kuma 180 pages. Antika dzinokwanisa kusvika kuma 180 pages. So I'll post a video. Antika
kana waiona yauri kuda and you can come kuseri ask me kuti Smelly yakati ndokutaridza even pavideo call tichitega do you want it unozvibhadharira nikikiri yako inozi yekutumira ndokutumira andika even yandakatenga mari but muzive guys ini bhutsu dzangu haasi malebo ndikarenda kudzai haasi malebo asi ndine test ndomuna ne test munongoudziwa kuti ndomuna anozama andika ndaive ne test iwo haasi malebo but zvinhu zvinenge zvakanaka dzimwe aripo hawo mamwe malabels andikambonzi nemaimufundisi wangu ndiri kumada kumatenga inini chichichi andimaona dziripo but majority haasi malabel andimazviona dzingori bhutsu but ini ndine bhutsu dzakawanda dzokuti ndaiti ndikapfeka bhutsu dzimwe dzakapfeka ka1 dzimwe hadzina kutopfekwa ndaingoti ndikaona chinhu chakanaka ndotenga ndokandamba ndokangamwa ndakatenga bhutsu andimaona ndatosvika kuzoziona dzimwe nhasi dzirimo hadzina kana kumbopfekwa andimazviona ndinotumira nepepa handina kana kumbodzipfeka test kwete test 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 TASTE andimaona so dzirimo I am selling them all andimaona I am selling them all I am selling them all andika there's a reason why I am selling them all ndikudzitengesa dzese bhutsu idzi ndozopinda kuhembe andika ndozopinda kuhembe zvakare I think I'm going to be left with just a few. I am selling hembe. Hakuna zvanenyaya chaiko. Ndanchimboti ndichaita garage sale pano. Ndoisa garage sale ndovhura vanhu vaya vachitenga. Zogwadza zvazvo kutengesa kana kudi dzimwe dzacho but I have to let them go. I have to let them go. Hanzi kumadress zvinotoenda chenai. I'm just going to be left with just a few. And one hanzi ndokumbira I'm selling Regina I am not giving denda nga ndiri kupa nga denda vaya chiti ndiri kupa I am selling andika zvemumba zvichatengeswa but not now zvemumba zvichazotengeswa but not now zvichatengesa zvese andika I think 2 cars I'm taking them to Zim andika 3 cars I'm going to sell them 2 cars I'm taking them to Zim 3 cars I'm going to sell them andika right. So ndangoti nditaure in case wo unoda chinhu denda nga ndiri kuda kupa I was going to come here and say guys ndiri kupa zvinhu ndiri kudai but ndiri kutengesa anditika because mari yacho ndoda kuishandisa ndichazoishandisa chandibatsirawo saka I'm selling I'm not giving hanzi mafunga kudzokera ku UK kana nolina kana mafunga kuchandele kana kandi ndotenge ndiyotenge liya hanzi ndinosiya sande wasi tichausara neni uye ku WhatsApp. And I want to come. Yes, Gina, okay, you come to inbox, then we'll talk. Until you come to inbox, Hanzi, mafunga kwenda kuchando yeri. Yeah. Asizhoyinyika, madari zvakakuomera chokwadi. Imimi munozviziva kuti ndakanga ndiriko kuchando. Ndakadzoka kubva kuchando. Saka ndinodzokera kunodi. Ndafunga kudzokera kuenda kuZimbabwe. Ndafunga kuenda kuZimbabwe ndo. Guys, anditika no it's okay yaYokozuna it's okay uri munhu wedu anditika yanzika laughing probably tichauya ku Germany ikoko kana waveko muna machitino yako ku Germany kwanzika kwenda zakwenda kuchando animona aiwa guys ini andingakuvanzira chokwadi chakanaka guys inini nemhuri yangu takumuva takananga kuchando anditi inini nemhuri yangu ya moving takananga kuchando anditika inini nemhuri yangu ya moving takananga kupi takananga kuchando saka izvo zvimuzati kuchando ndisina kana spoon guys ndisina kana cup ndisina kana jira chairo ndisina kana chicha ndinenge ndinacho guys saka munoti ndokupai mahara ndosvika ndichinotanga kuti kudi ini ndotoda mablessings enyu kuti isi Smelly chifamba ichiwa mufambe zvakanaka handika muinde kumberi indafunga hangu guys ndakazvimiririra indafunga kuenda kuchando nai mwana kuti vana vangu ava ndoda kuti voshakira noenda kuuniversity college ikoko handitimaona toda kuti Kela noita life yake ndambenge ndambofunga kuti ndosiya ndikati zvinotosiya ndoendafa kuita munhu honest amusara achigara pano pamba pangu andika but we ended up deciding kuti zvina nditiwane futi something from this house handimona tichipiwa mari going to put it to my agents handitimaona so yes me and my family although ndichatanga kuenda inini ndega anti ivo vozodiwo vozotevera because baba vanozotsvaga basa vaveko harimbodetsikwa nabasa ravo rizerere vanomboita mafanidzo achiapply pachiapu chachiya vachitodedzwa fast
Animaona saka ndizvo hanzi musasiya vana endai navo. No, iyi ndini wasinifa kutanga ndaenda ndega zvandichamboenda kunoita zvakadidi zvakasiyana siyana ndodididi and saka muri vanhu vangu ndati there's no need kuti ndikuvanzirei handitika there's no need ndikuvanzirei inangu handizotwai ndotya vari aiwa havana basi nokuti mwari wandinonamata ndiye mukuru ari mandiri ndiye mukuru haakwati varoi haavhunduki varoi saka ndati ndikudzei sitimu rangu kuti ndo zvandadecide it's a decision that I've made kuti vana fast because why I'm doing it fast makore ashakira ndo andakuitira makore ake ndo andakuitira kuti akatadza kupinda ipapapa anogona kusazopinda aende kuchikoro ikoko nokuti life yacho muri kunyazoiona kuti South Africa yes tiri right tinogona kugara muno tikaita life tikadini isusu takararama zvakanaka chaizvo asi nezviri kuitika kuno tinozogona here kuendesa vana vakumayunivhesiti kunoko tinozogona here kuvaendesa kumayunivhesiti kuno vanozoita life yakaita sei pamberi ndozvo zvanotanga kuti udini ufunge it's not something chinoshamisira guys hazvishamisiri but inini hangu personally it's a decision that I've taken handika kuti for the sake esichedza for the sake of vana dzine mind on struggle hasi serious ava dei vave serious vakamira vachitsvaga vangadei vakaita anomaona saka for the sake of ivava vana because takararama penyu yedu takatopedza tatoi machembere anomaona takuitirawo chi ivava vanava anditimaona ndo vatakuitira saka yes timu yangu SA don't worry ndinenge ndinemi hapana chinochinja tinenge tiri tese and chandinoda kuita kuti maadmins SA muchashanda basa because basa randasosiya panzira imi muchange muchiripedzisa kwandaienda ndinenge ndingokutumai kuti endai paaddress yakati munotangira ipapo endai paaddress yakati tinongoramba tichimboenda mberi hapana chinochinja we are just asi changochinja munhu ndiye angobva apa achienda apo asi mafoni aripo sezviripo tinongoramba tichienderera mberi hanzi we can't wait to have you here na Julie hey Julie ugara zvizoto unditengere kettle cost of living of the sake for the sake of kids for the sake of kids taurai because SAE haisisiri that even zvinhu zvichikwira mashops but kumakambani kumabasa uko mari haisikwedza hanzi maIT don't worry Mary maIT anongoitwa and remember kuti ndiko sangodzoka nechidzoka kuAfrica anytime handilimitwe kudzoka kuAfrica saka haiti inoitwa ka1 pagore maronga haiti ndinenge ndichitoya special guest hapana chinombonetsa mangoita mahaiti yenyu kuno kuvanhu timbo rinoronga raronga mahaiti handitika inini ndinenge ndichingotodzoka kuno ndichitongodzoka ipapo seguest yenyu saka hapana chinochinja because handilimitwe kufamba handimaona pepe pasi zviri sei handilimitwe kufamba ulimitwe kufamba ndinenge ndichingofamba handimaona saka pape pandaizobvunzwa nevanhu gore riya kuti nzisimi rakagara kumba kwevanhu vachiinveda vanhu space vachiite vari kuitei ndichiti vedu we ndiri kutopana zvandiri kuita kutovereka kutodi izvo zvimira ndakadai guys ndakatoita zvakati ndakatorejesta kwakawanda vanotofanga kutosvika ndichindawo kunobata basa kubasa ndichinda kuchikoro futi ina handisi munhu akanyanya kuti ndi munhu akati changamu saka ndo zvandaiprepare ndo zvandaiita handiti masohwisi saka I think now you have not vanhu vaibvunza because vamwe vacho vaitondiprova kuti vanyatsonzwisisa kuti ari kumbogara kumboita nezvei handimaona that was what I was doing and I believe kuti you guys dei mukana wauripo ndosaka naimbokumbira musiya kuti veduwe madii kuti mumbopawo vanhu vari kuAfrica dei mukana wacho wanga uripo dei vanhu vese shwaka vanhu vangoinda zvino sometimes mazambo zitosvikanganisirawo futi neunhu wacho hwedu hwatine chinzi tinoita iwowo handimaona saka vacho navane maCOS acho vanenge vasingatsadi bei fifa yazopera handazoinda nokuti ndakagara kana mboiwa Julie kana yazopera manje ndandatambura nayo izvo yakunopera handimaona saka please vane maCOS wo please still uyaiwo vedu vemupewo vamwe kune vakuti tinotorekomenda cheko adiniki kiri character wise kuti paiwo ninki character wise kwane kuti tinotorekomenda mufunge antimazviona saka vapeiwo vanazvo vane mari dzavo vapeiwo maCOS acho vainte please tinotadza kani tiri vanhu vamwe chete tiri maZimbabwe tinotaurisa kani asi tiregerereiwo kani naye vanhu vemaagency muri vamwe vedini tiregerereiwo vasikana tiregerereiwo toraiwo vedu vevamwe shuwa shokungozara nokune dzimwe nyika chingo vedu we atoreiwo please so ndozvandoda vantu vari kuendawo here ndashaya kuti ndoita sei magi kuti ndinde navo ndashaya ini ndikuzama I would have loved kuti ndinde naanti ufunge ivo vatosha kuti vatobatikana but nditoshaya ndozviita sei ndashaya ndozviita hanzi Dumebi yes Dumebi soon she's hanzi which town in UK mbute tinotaura kuseri handika tizotaura kuseri asi takutaura tichazotaura kana taveiko kuti tinoenda kutauni ipi anomaona so Dumebi ari kutevera soon ari kutevera and then auction irini ndaida kuti ndiite nhasi handisi kuti
tikaita ndogona kutora mavideos then ndoposta ari mavideos so that you can see. Animaona. So ndimba kutevera soon kubva kwatevera futi bamnini. Animaona. Ndimba kutevera soon kubva kwatevera futi bamnini. Animaona. So ndaive nechishuwo chekutiwo team admin rangu rese riyari ranga rakwira raendawo but vanhu vacho vanga vasina kuita mapepa like ndaivaudza kuti mapepa vanga vasiri kunyatso shami. So vanga vasiri kunyatso kuve serious maybe because zvinoda pakutanga serious. So I just pray kuti zvaitawo vazowana maCSI vatevere. Deva vakangoteerera padaiti tai dei pamwe izvozvi zvatodai. We want to buy for supporting. Oh, thank you Agnes, thank you. I'm going to post chatira my videos ndoposta then you can choose. Kana usina kuiona inogona kusabuda zvakanaka pa uyu unoita video call ndinokutumira. You can do it by live and people can send you a screenshot of what they want. Then for utanga dziwari dzakandodzigrupa zvakanaka naka. Tichita ma in batches because dzakawanda pasi dzesa dzingakwana. Then totanga kuti tidaro. Handitika. Saka yes, that muzive ndikudze chokwadi ndida kuti muzive kuti chinhu chinonzi socialite munhu hapana chinoshamisa. Handitika why there is a dakudzai. Ndichiinda ku UK yuko dati muzive hakuna basa rinoshamisira ririko randikuenda kunoita. Handi mukona ndikuenda kunochengeta chembere. Handi muri kunzwa ndikuenda kunochengeta chembere. Udza ndiko kunochengeta. For now ndikunochengeta chembere nchizoti ndazopedza zvandiri kuda kuitawo ndozochinja. But for now ndikunochengeta chembere. Saka chinonzi socialite munhu zvokuti anzi inani tichakati ndataura izvi kuti vamwe vadzidze. Antika kuti vamwe vadzidza kuti social media it comes and go but there is a real life. Pane life yako kuno kuAfrica taijingirisa taimhanya taijingirisa taidai handimaona but unosvika pakuti unyatsona kuti okay malevels azvakuita takudai. Handitika saka kana wanga uripo uchiti ndinonyara vanhu ndonyara kudai ndazvitaura pano hakuna chinoshandisa. Enda go to Roman, do what the Romans are doing. And go to German, do what the Germans are doing. You are not superior. Antika haushamisi haudini nyika yaisi yako. Saka unosvika utanga uzvikuita vamwe unotangira ipapo. Mukaona ndakuzoti hello guys. Mutoziva kuti simela vana ndono tinoshamisa. Vakutondochengeta chembere dzavo zvavo vachitodzisuka vachitodziklina kudhodhiaki uko. Dhodhiaki. Izvo ndikumbozvitraina so guys kuti mwoyo wangu usamire. Guys, ndikuzvitraina kuti mwoyo wangu usamire kana ndasvika kunzvimbo kuti ndine kamwoyo kadiki so. Saka ndikutraina kuti pane izvo zvimazano ndikutoti kune vana kana muchinda mutoilet please ndidanewo ndimire paside. Nditojaira simeri. Wabvunze guys zvacho ndikuti ndidanei ndimire paside. Kuna father diary session nditira kana mapona nditi please ndidanei handimona ndakavamirira vane kuti aibva yapo ndoti ndakati guys ndakavamirira ndakamira paside guys ndichitotoda ndichaire mweya wacho guys kuti ndigare ndajaira amona uzondosvika kubasa uda kurutsa maberi pavanhu dzingwa basa azvimundi ugara nojaira mai mwana izvi ndikupractiza. I am practicing ndichiri kuno kuti munhu akapinda ndomirawo padoo anoona ndotombe munhu akapinda ndotomirawo padoo so that it doesn't become awkward kana waveko handiti muona. So yes, it's a transition inorwadza inoitika sinopedzera ndikandiri kuda magines ndinoda kusvika kuti ndida kupesera kwa mweya wedhodhi wakunhwirira kaitisa kuti ndapasa hanimona kana ndichiri kuti asi ndapasa guys because unozonobata mhino uri kumba kwomunhu hanimona ndoda kuwa kuti yes panenge panhwirira chirungu apa riri uzvi ndozokuti ndakunda ndozokuti ndakunda manje handitimaona so zvakaoma asi ndo transition yacho guys. Asi zvinhu zvinojairika anzi munenge muchingwesawo perfume mumaski ndo yacho munotora unoti perfume nezoisika here tau iwe haizoisiki anzi simelinyika vanotadza kushenda toilet kana kune sipiwe haungazviandastandi kune vamwe kuti vanenge vasvika pakuti vave bedridden unenge uchitongobvisa ndiwe vanenge vava bedridden so tongobata chitongoita handiti kuinda tichanetsenge tichingozokukudzaiwo kuti zvinenge zvichifamba handi mazviona. Saka I believe kuti chinhu chose chinotochitanga inosana mbori-bata guys vapenyu vangu takutonotibata ndo life ndo chinonzi life. Saka there is nothing wrong in transition or in downgrading. I-downgrade asingati kwandiri downgrade can I say i-downgrade here? Haisi downgrade handiti moving from Africa
to UK chidoro kunobata dhodhi yake idowngrade here guys. She downgrade. Twitter say see. So there's nothing wrong. There's nothing wrong in that. So the growth, growth. Hence growth. There's nothing wrong in that. The problem ndiyo kuti tinopanana pressure nekunyaramise vanhu. Handitika kuti vanozoti kudi aiwa ndati nditogara ndatokudza kuti ndo yacho ndo yandotodi andoenda kunoita. Handitika upgrade handitika changing levels and it's not upgrade, depending on how you lived before. Okay, depending on how you lived before. Okay, I cannot say I'm complaining. I never complained. Anyway, I never complained. Even I think it's just Zimbabwe, and I don't know. I don't know guys. For now and this transition for now I don't know what is going to happen there. I'm not sure. I don't know. And this but for Vana it's an upgrade yakasimba. It's a downgrade, but it's a very big upgrade. It's a very big upgrade because they are not going to get opportunities. They are going to get opportunities. Chaidzo. So kuti chero ndakazoti vave step vazvimirira ndakudzokera kuAfrica inongodzoka ndoenda kugara kumba kwangu handimaona kana ndakugara kuno anoda kugara kuZimbabwe kwese ndoenda kunogara but vana vanenge vari pari right. Andimaona plus the place in South Africa tingataura hedu it's going downhill and I'm moving to a place yekuti it's very stable. So zvinogona kuno yes zvinogona kunondiomera maybe first 6 months kana gore ameno but definitely zvanaka plus zvozondomera ndezoenyu ndei madiaries angu ariko ere madiaries zvina ndakudza kuti ndikuya saka umwe akati chiwashing machine akafana kutengera chiwashing machine chiduku umwe akafana kuti kunotanga imba kwa guys kunotanga imba uchagoti pane mugoti pane spoon pane ketera pane air fryer pane stove pane fridge pane TV pane mubhedha pane chino plus kunorenda kuzoti every month now offer that kunobhadhara rent apakaipa hanzi plus crime yemi plus crime yes for sure plus crime aiwa ndakutiza unokuona ndabuda ontumpenyu ndoti mwari makanaka because South Africa isikamu kuti uchibuda padho apa unodzoka uri mpenyu unodzoka wakafa saka ukaona wotobuda muno muchinda kune imwe nyika uzoti mwari kudzwai because vakawanda vakadzokera kumusha kwedu vakatarisa mudenga saka the fact yekuti crime yekuti unototya zvawagara munomba kudai unototya kuti father diaries vanokupinda here vari safe kuti havasi izvozvo zvinogona kudi hanzi dhodhi ari kuenda yes anogosara nani ari kuinda hanzi asikujomaisa bhadhara enda asingabhadhari that right anmaona saka ndo most houses in UK are partly furnished. Beverly how say haupindire zvinhu zvako here zvese zvakakwana I don't know. I'm yet to find out. So guys, ndakuenda ndika I'll come kana kuti chirega tigota live yacho mangwana chikutaridzai shoes dzachona nditi chikutaridzai shoes. Not everyone who has a small house here, it depends with the circle. Okay, wow, all right. Anzina see Faith Domingo, not everyone is a smaller. Saka vari ku UK vaya vane ma companies mamuchindibata ndiri kuno ku SA nchiti hey sisimeli now I'm going to be your person now. Tinenge tochifamba nebasa redu naika basa tinofamba naro tinongoramba tichingofamba tichingomaketa. Brand ambassador weZororo. Zororo is now in UK. I'm still the brand ambassador we diaspora. Be it UK, be it Germany, be it America. Asati ndabviswa ndiyanzi next time visit. I will definitely do. Andika saka ndichiriko eni chichemo it's just a phone call. Dongo chigadzirisa. Unaona, it's just a phone call dongo chigadzirisa. Andika chichemo chachona. So apana chachinja. Hanzi you will have a washing machine, cooker, fridge and beds in place. So ndazviona ini Beverly maybe ndikadaro zvinenge zvakandinakira zvakadaro ndonyazosvipa time zvangu ndinyazotenga katuntu wangu pichana kana zvakadaro zvinenge zviri right ndikona pakadaro zvinenge zviri right place yacho ndiri kuenda futi accommodation inodhura I think ndachizoda chinzi you owe us live Friday anodzoka I will do it. I will
nganzi uyai tigare kumalunch box tichatoadjusta tichajaira letu chikuru chete ndichingoona vana chingonga Makusuna achienda kuchikoro achipedza achinzi akuenda kucollege akuenda kuini mwoyo wangu unenge watogadzikana ndichadei pane life yandisina kurarama here life yose ndakairarama life yose ndakairarama life yese ndakarirarama saka ndangu chati kuti ndingati asi vana definitely for sure from what I've seen nemeso angu I'm going to give vana ava the best life ever chete ndozvingoripo izvozvo saka ndini saka mukadzi ndinandasvika kuti ndinononga hangu washing machine yangu kurodhi inenge yakarashwa ndichinoisa mumba ndonosangana nefiriji yangu ndinononga ndoisa mumba musazoti simeni mundiseke ndisina ini ndingagorega pana TV ndichiona kuti TV yakarashwa iri parodhi apo ndiriga kunozvitorera iyo ishanda kwai baba diaries ndosara babra ndati baba diaries vasare unati vasare denda kati kwanira Birmingham inotonzi yakachipa accommodation zviri kwandi kuenda accommodation yacho inodhura vedwe nachitora tarisa dzimba idzi dzima 3 bedrooms atama 1 point chakadaro 1000 zvakaoma but anyway Mwari ndiye mutungamiriri wedu Mwari ndiye mugonesi wedu achatigonesa chete anditika so guys tosangana mangwana zvakare kwai gorondoro vakaita guwa kare ndinamba nditaura na gorondoro yenyu vakaita wanepi guweroro vanenge vangotaura havo mumweya maybe anomaona saka tosangana mangwana ndichizoya nebhusi nechi anditika please yes so tobatana guys bless you